and thank you for tuning in. This is Sly Media TV and I'm your host Elizabeth Nyaguyo. Akubuda takananga kumusha unonzi iwo mabvuku tikuti tinyatsonzwisisa kuti nyaya dziri kuitika ikoko dzakamira sei. Tine nyaya yemumwe mudzimai iri kutenderera yamuri kunzwa, asi Sly Media tinoti rega tinzwe chokwadi tiri pa ground, rega tinzwe kuti nyaya ya Maisimba yakambotanga sei. Maisimba, tinokutenda ine kuti gamuchira pamba penyu. Tinotenda. Maisimba, mukatsanangurire mhuri yeZimbabwe kuti nyaya yatiri kunzwa yemwana Simba kuti yakambotanga sei? Nyaya ya Simba yakatanga paka abuswa pamba patai lodge. Aka abuswa nemwana weipapo ane 13 years. Abuswa kudaro. Mwana akangotanga kuzvitira pupu. Tobva tamhanya kuparire nyatwa. Pata mwana obva aongororwa nemadhoktasi obva aonekwa kunzi akakanganisika. Zvadaro bva tapiwa tsamba yekumapurisa, mwana haana kukwaniswa kurapwa. Vakataura kuti hatikwanisi kuzvirapa. Tobva tauya netsamba yekumapurisa, bva taenda naye pamabvuku polisi. Tasvika pamabvuku polisi takasiya tsamba yedu bva yambotora nguva kuti tizodaidzwa, bva tazoita follow up kudzokera. Tadzokera nyaya ndopa yakatanga kufamba, bva anotora mazisautsi kuparire nyatwa. Tobva tazoenda kuofe kwatakaenda vachitora mwana wacho nemwana wangu mukomana akaabhuswa ane 5 years wacho. Vachitaura kuti wakazvifambisa sei. Tobva tabuda bva tazobva ikoko, bva zvanzi tichakufonerai tizoenda kuRotonho court. Tobva takagara vatazofonerwa pato nemwedzi wese. Vatazoenda kuRotonho court kuya. Vatapinda muroom 66 kuRotonho kuna Major Street. Anga ari mukadzi Major Street wacho. Ndiye mai ava nemwana wavo nemupurisa ndo vakatanga kupinda. Isu vatasara panze, kubva vabuda vatapindawo. Ndopa vakataura kuti mwana uyu asungwe underage. Saka tichanzwa probation officer kana azodhinda bepa tinzwa kuti anoenda kuprobation here kana kuti anomira mukoti. Kubva ipapo hatisati tafonerwa nanhasi kunzi dzokai. Patakabva pamba pavo patata kuva kuti dzinga ipapo nekuti tamhangarira mwana wavo, ndopa vakati tibvai panapo bvaenda kurent board kunotaura vachinyepa kuti hatisubhadhara rent, isu taibhadhara. Ndopa takabva tabva ipapo murume wangu akuti make life ngatibvei because mwana wangu mudiki Kayla anga ane 7 months. Anga kugomera asisina izwi rapera. Arakabva amuka asingagoni, asisina voice. Vachiti zvonizvo maramba kubva pamba pangu. Murume wangu ndopa akati make life ngatitamei. Ndokutama kwatakazoita tichiuya panapo patiri nhasi. Zvadaro patakabva ipapo ndakada kudzura mapoza angu pamba pacho papo vatanetsana namai avo. Kubva vatora pendere raClive akaabhuswa mwana wangu rekuchikoro neshoti racho, pendere mukadhi. Kubva vanditi kana musina kundipa mapozi amuri kuti ndenyu, izvo hamumbofe makazviwana shoti nependi. Mapozi angu ndakatakura ndikati handisi bozi, takatotengawo nemurume wangu mapozi ewaya. Nekuti mimi makasvika tichigara pano makazotenga tiri panapa, hatisiye zvinhu zvedu. Vatatoendesana kupolisi, obva vabvuta mapepa angu ekumapurisa. Vataita seunge ticharovana. Vatavana obva vabata. Vatasiya zvakadaro. Vandatora mapozi angu vandamachengetesawo kwandakamachengetesa kuna vamwe amai vanosona. Zvadaro kubva vatsamwa achipopota achiti pana mupagare muchazozviona chichi mwana wangu asungwe ende underage. Mwana wacho achitaura kuti takatobhadhara mari kumapurisa ndanditombossungwe ndiri underage, vachitaura zvinorwadza. Ndangoti hazvinazvo mhosva. Saka last week svondo rakapera iro, ivo vacho vaingofona nemafoni akasiyana siyana vachitaura kuti hamusati matanga zvenyu kana muchiti because nyaya yekuti mwana wangu akatanga kubuda datya svondo rakapera, ivo vakazofona vachiti hamusati matanga muchazviona. Saka paakabuda datya svondo rakapera paseri racho akabuda semusi wechitatu, musi wechina tobva tafonerwa kune munhu akatifonera kuti chienda ikoko, obva abuditsa futi rimwe datya rechitu.
rabuda rechi2 ndobva tangomachengeta madatya bva azobuda futi svondo rakapera musi wesande rimwe datya aH3 saka pakazobuda futi rimwe kuti tizoenda kwatilda ndopatakazongosimuka panapa ndava murume wangu angaendobasa vandatoti mwana abuda datya enda kutosimuka ndakutoenda kuStar FM hapana zvandingakwanisa kuita bosi handichaziva kuti chii ndopatakasvika ikoko tichitaurawo nyaya yedu tobva taiswawo pamhepo tichitaura kudaro bva zvapera zvakadaro bva taperekedzwa kusvika kunoko amangwana acho kuseni kwakabuda baba vamaprofita 3 akasvika pano kusenseni zuri kuseni ndo akatanga kuti mwana uyu ngauye pano bva vatanga kumubatsira vamunamatira vamupa muteuro bva vatimubikire porridge rezviyo mino zvavakaisiwa muteuro yavo mwana ubva angotanga kubvisa bhurugwa angotanga kuti mama Matatya bva abvisa bhurugwa ubva atotanga kubudisa madatya aya kwakatanga hwani hombe kubva kwatera rimwe racho ane muzera kupedzisira kamwana vanhu vakazara zvokuti sekunge pameno pauyani kuzara kudzimba dzese vanhu kushayana pekutsika vashamisika nechiitiko chakaitika izvo zvakaitika nezuro. Mama ndanzwa muchitaure mimi kuti kwamaigara mama ninguva yakareba sei muchigara kumbeko? Ndandane 3 years ndichiloja ipapo. 3 years. Wangu. Vanhu vangaite mubvunzo kuti Clive ndiye futi simba here kuti tijekesere vari kuona izvezvo? Clive ndiye simba. Okay. Wangu. Ndanzwa muchitaura mimi kuti mwana walandlord akatotaura kuti takabhadhara mari kumapurisa. Akakudza here figa kana amount yekuti takabhadhara mari yakadai kuti nyaya yedu iite seisina udzamu? Figa ana kundiudza akangoti mama wangu akapa mari mapurisa. Ndo zvaakataura yese unge kundishotesa ndakubuda pampapo njitakura zvinhu zvangu. Amai vacho makamboita mukano kutaura nawe here face to face semunhu aigara pamba kuti zvadai mwana toita sei way forward? Vana ava tikuona kuti vana vadiki 13 years ne5 years vese vakomana nditi. Wangu. Saka mwana uyu akatsanangura here kuti aimubata nguva ipi imimi manga muri kupi paibatwa mwana? Wangu vana ava mai ava vanoenda kutouchline ndo basa ravo vanotengesa mwiri usiku. Okay. Vachiuya nemaprotector evanhurume vachiuya vachisvinira mumagaba vachiti ndinoenda nazvo kuMozambique vachiti pane zvinhu zvinoda kutora izvozvo vanhurume pane zvinodya zvinhu izvozvo ndokutaura kwavaita ivo. Ndichiti sei bosi patawirirana zvaitondinetsa mai ava ndaiwirirana navo semuroja wavo vaitonditi munditarisirawo pamba mwana wangu kuti simba azorara nemwana wauya anonzi Akimu unge mai vaibuda usiku vachienda basa vachiti mwana wangu ngaarare naAkimu. Saka ina nauziva kuti mukomana nemukomana vana ava vari kuto Akimu ari kurara achita uyu mwana ungochani wakadaro anhaunge ndazvisiya. Saka makazotanga kuzviziva pamatsanangura kuti makazongoona mwana? Gore rakapera muna October mwana ndopa akaruza system ndopaanga akuzviitira Tsvina nanhasi system yake anongopfeka mapamba. Saka ngani nguva yakadii achirara nemwana walandlord? Vakatanga muna February gore rakapera ndopa vakatanga kugara ipapo. Mukazozviziva rini? October. Zvichireva kuti pesa apa mwana aitoitwa mukadzi nemukomana? Chokwadi. Mai ava makambonyatsovabvunzisa here kuti urume uyu vanoendesa kun'anga here vanoita sei pamaishamwaridza navo? Ndanzwa muchitaura kuti maive muri mashamwari semunhu ailoja pamba ipapo ukama wenyu wakanga wakanaka. Ushamwari wawandiita ndewekuti vaiti ndione pamba pavo nekuona kuti mwana aenda kuchikoro here azodii zvese nekundisirawo mari yemwana yekuti akwanise kuti ndizomupa mari yemuriwo nechichi ndo ushamwari hwataingowirirana chete. Pamaprotector apa vainyatsokutsanangurira here? Pamaprotector apa ndakaona vachisvinira mugaba ini vakangonditaurira kuti ndezvebasa pawaizoti hapane kwazvinoenda chichi ndo zvavakangonditaurira. Zara rangu ndikabva ndanzira kuziva mushonga hanzi amai vavo vanenge vatori hure vakatozaza kaipirita zemaskins ngana anozivawo mumba mangu kana anorara pamubhedha panapa ndiyani? Ndinogara nehanzvadzi yangu ini muhombe ndingati munomo ndichimutsa zvikomba hanzvadzi yangu muhombe rimo muno
azvibudi hande muri kuzviona iyo ndizvo vanenge vari kufungidzira izvozvi zvavari kuita mari vari kuda kutovaka matatya aya ndiwo ari kushandiswa mwana wangu ndo zvatongopera zvakadaro handite izvozvo ini ndinda kubasa ndoshanda kuti gari kotanzi ndinoita izvo zvandiende kutachiraini kwavanenge vachifungidzira nano muri kuona saka ivo nezvavanenge vachingofungidzira kuti sezvo ndiri single mother yabva yatenga stand izvo zvada waka zvipinda apo izvo zvise zvoda kuvaka saka ndizvo vanenge vachifungidzira kuti munhu ari kutoita zvetachiline asi ndeiti tachiline inobhadhara zvokuti inotenga stand. Tinoziva kuti vanhu vakawanda vanoita zvekusvinira urume vanenge vaine uroyi kana kuti ushereketwa kana usatanism unenge uri pavari. Muchitarisa imimi ivo upfumi hwavo semunhu anga ane 3 years munenge muchitoziva kuti vane mari yakadai vanogara zvakadai, maizviona sei? Munhu ane mari here kana kuti munhu aitokanga waya but munhu aikanga waya but mari yanga akuya nayo yaitishamisa patanga takugara ipapo. Aitoya achindiratidza ini vandaudza murume wangu akati handidi kuona muchiratidza mukadzi wangu mari iyoyo, munoda muratidza kuti aite sei. Achiti my Clive onai mari yandauya nayo kubva kwandaenda usiku achiuya nema500 ma1000 tichitoshamisika vanhu vachitoudzana vachitoona kuti mari yacho yakawanda. Iyi mari yeusiku ko pavaizoenda kuMozambique vaiuya nemari yakawanda sei? Vaiuya neyakawanda. Taingoona vachiverenga sezvo nana ndarambidzwa sezvo ivo muBaclive vanga vati usaone mari idzodzo ndivaone futi uchienda kunoona mari yakadaro iyo. Saka ndaingonzwa ichiverengwa mumba ichingoti ndozvandaingonzwa. Okay. Pabuda dachika rekutanga samai makazvitora sei? Ndakabatikana kana hana yangu nanhasi yakatsemuka ndakatomerera zvinhu zvisingaiti. Nyama dzangu chaidzo dziri kutongorwadza chest chandizoti chakaita sei pandakariona riri pamusiyo pemwana kuAnasi. Zvinhu zvakandivhundudza kuti ndizive kuti inyoka here idzvinyi here handina kuziva kuti chii. Dachika iri raibuda riri mhenyu here kana kuti? Riri mhenyu chairo. Saka Tsvina yaisazobuda here kana dachika rabuda kana kuti chaitangira chimwe ndechipi? Dachika rinobuda parurega, Tsvina yaingobuda payega. Saka muchigarawo nemwana muchitsanangurirwa hapana pari kumurwadza here pakuenda kutoilet kwachiona pachizobuda madachika? Hapana paanenge amborwadziwa here kana mudumbu pangava pai? Mudumbu munomurwadza nemabhora akayanga kuti asonga akuzvimba here mheno zvanga akungoita. Mudumbu aigara achingotara kuti mama mudumbu muri kurwadza. NekuAnasi kwakarutaura kuti kuri kurwadza ipapa kwakaita kakuzvimba nemadachika akabuda nesuro. Saka pane zvakazorerwawo kuti kuite nani. Madachika anenge ari muzera ipi naimama? Because tinoziva kuti madachika kune mahombe kune waiti tudiki diki anenge ari mazera api chaiwo? Akatanga kubuda madachika madiki akazobuda nezuro ndofunga ndozi baba racho here zihombe kozo anga nemuzera zihombe neridiki kudzamara kamwana kacho akabuda nezuro. Wakabuda isika saka amangani manje sofa kubva paakatanga mwana kubuda madachika? 8. Pamakambofamba imimi kumapostori ndanzwa muchitaura zvemapostori kuti vakambouya vachikubatsirai pamakafamba kuti baba Clive ngatimbofambei nezvenyaya iyi, mapostori aiti kudii? Mapostori aitaura chokwadi kuti mwana uyu achabuda matatya 10 nenyoka iri kurutsa matatya. Kwese kandaifamba ndozvandaingoudzwa. Tine vanhu vamwe vandaitofamba navo, vamwe vaiti handimboende kuchechi kwedu, vamwe ndichidii. Ndaitongofamba chero kwandaenda ndotsanangurodza ndaingoudzwa idzodzo. Izvi ndizvo zvirongoitika. Dzekubuda 10 matatya kozobuda nyoka, saka sofa kwabuda 8. Zvichireva kuti kwasara mamwe 2 nenyoka. Ndozviri kutaurwa zvacho asi muprofita akabvisa ari kuti handizvo zvapera. Because nezuro akazoita mamwe manyoka aita senge hosepipe aibuda mudumbu imomo. Timbodzoka mashure, ndanzwa muchitaurangura kuti kwamaigara uko mwana paairara nemukomana ane 13 years aitoenda kutoilet zvakanaka here semazuva yese kana kuti zvakatongotangira futi ikoko asati akubuda madachika? Zvekuruza Anasi yake akatangira tiri ikoko muna October.
Kumurowa kwandaimuita ndichiti iwe uri kutedzera here mucheche uyu bosi ndakazvara mwana wangu muna August, 20 August. Kufunga pamwe ari kutedzera mwana. Ndopa akaenda kutoilet obva atanga kuchema. Pandati chii zvikanzi mama kumashure kwangu kuri kurwadza ari kundiisa chinhu chake nekumashure. Ndopa ndakamutarisa ndikuona mwana akatotsvuka akusikana kutomboita kutange kwaane maronda. Ndokumhanya kwandakaita kuparire nyato. Tinoziva kuti mwana kana ari mudiki as little as 5 years mwana wenyu munenge muchimugezesa muchiva nenguva naye saamai. Pamaigezesa mwana wenyu mimi maisaona here kuchinja kwemwana? Because ndimi amai vake munoziva zvese zvakaita mwana wenyu kuti ane bundu pakati, ane chironda pakati, ndakamuzvara akadai. Hapana pamakamboona machanges here pamwana wenyu kubva muna February papa kusvika muna October? Hapana, ndakangoona kusateerera nekungoita musikanzwa. Wanga agara asina? Anga asina, anga asateerera zvinyadzi zvese, akungotaura ndichitoti mwana uyu aitwa sei. Baba wacho achiti Michael panapa pasi safe, ona mwana wangu akutochinja maitiro haachamboteerere. Mwana mukomana ari kutama naye plus muhombe plus ane musikanzwa. Vatata tinotama mai manje. Tanzwa futi muchitaura zvokuti amai veipapo vakatora shoti rasimba pamwe chete nependi rake. Pamakabva ikoko vakakudzorera here zvinhu zvenyu? Vasati vandidzorera nanhasi neamburera yemwana nyowani yanga tatotenga. Vakatondikumbira amburera yavachienda kubasa kwavo usiku kuchinaya, havana kuzombondidzosera nanhasi. Pamakavabvunza makubuda kuti ko zvinhu zvangu, mhinduro yavakakupai vakati chii? Vakanditi kana madzosa mapozi ndokuti ndikupei zvinhu zvenyu. Mapozi aya, mapozi akaita sei? Mapozi ewaya yesimbi takatomatenga nemurume wangu. Okay, vari kuona vangamba vati kufunga kwenyu maisimba mapozi asiriwo here ari kuzokonzeresa kuti pave neruvengo rwakanyanya ruri kuzokonzeresa kuti mwana abude matatya? Hazvigoni here kuti munodzosera mapozi acho imimi sekufunga kwenyu saamai vatarisa nedambudziko rakadai? Kudzosera mapozi angu andakatenga wondipa pendi neshoti racho pamwe mangadzore moyo sekufunga kwenyu makagara nababa kuti maybe chiri kukonzeresa kuti vanyanye kushushikana maybe mapozi, kuti kavadzosera mapozi mwana wedu aite zvakanaka here? Hamuna mbosvika pakumbofunga kupfungwa idzodzo? Hatina kumbozvifunga. Okay, hama dzenyu mimi muchivaudza kuti kune chiitiko chakadai vakazvitambira sei? Hama dzenyu tisingayisedze kwababa vasimba, hama dzenyu mimi? Hama dzangu dzakatibvisai mwana waye koko auye kugara kunoko. Mubvisei kunzvimbo koko auye kugara kunoko. Saka baba wacho wangu ari kuti vakaita mari tomuendesa unogara kumusha ikoko. Ndekupi kumusha? Kuwedza. Okay. Muri kwana baba asimba vane mwana wedzinza ravo, weropa ravo, aisvikirwa nechiitiko chinosuvisa kudai, vakazvitambira sei? Vakabatikana, vakarwadziwa, vakangoti uyai kuno futi naye mwana wacho timbofamba. Okay. Muri vairinda munoona kuti muri kufamba kumapostori, mati mambofamba kune vechivanhu here sofa papatanga dambudziko renyu iri? Sofa tasati aenda kuchivanhu bozi vanhu vechivanhu vari kutaura kuti vari kuda mari. Isu mari yacho hatina. Upani kwamakatomboenda inu mukanzi kuri kudiwa mari? Kuchipatara vakati kudii? Kuchipatara vakati mwana uyu ada kuonekwa nemaspecialist, saka panodiwa mari yekuti aonekwe kuti haana kukanganisika here mudumbu make nemumatumbu. Vakati mari yekuti mwana aonekwe? Vakataura 3,000. Okay. Saka sofa kubva mabva ikoko pane here kana chichange iri kumboitika pamwana? Kubva matama? Tatama change pamwana maybe kana maronda aya kuti ari kumbovharikawo here kana kuti? Maronda akavharika asi system yake ndo yaramba kuvharika. Matatya futi achiri matatya achiri kumbobuda. Saka paari kubuda matatya muri kumaisa kupi? Ndinawo ndikumaomesa pazuva. Saka rikabuda rinozofa rega riurayike.
munoreve kana mchiti yari uraike rinenge richito ukaritswanya ari uraike rinochema kunge sekamwana. saka motoswera makamarindira kuti aome rinofa wozoriisa pazuva rozooma. Okay. Saka hapana here tinoziva kuti kana zvinhu zvakadai zvichiitika ka munosangana nehope dzakasiyana siyana kana kuti zvisati zvaitika vamwe vanosangana nehope dzakasiyana siyana muri vairi baba namai hamunambobvira maitawo zviroto zvinosanganisira kuti pane zvichaitika kumberi kana kuti zvakadai zvikadai zvikazodai? Hapana chiroto chandakarota. Hana yangu ndo yaingogara ichirova. Hapana chandakabvira ndakaona kuhope. Kokudya neziso rangu raingogara richitura pazasa. Kokudya pamwana apa ari kudya madyira ake here kana kuti zvikutomukanganisa? Madyira acho haadi kupedza 30 minutes asati adya, adangogara achizeya chete. Okay. Akapedza kudya akangotamba atodzoka atodzoka anongoswera achidya. Ndipo naida tobvunza kuti kutamba manje haasi kuswera akarara here kana kuti? Kurara haasi kuzoswera ke, paanobudira matatya anorara zvenguva diki. Senge munhu uya azvara here hamino zvaanoita ozomuka ake anotanga kungomwa mvura zvatotanga kutosimuka achitotamba. Ko usiku muri kunyatsorara naye zvakanaka here? Ndikurara naye musha anotorara kusvika kuseni. Matama kumba uku makazombodzokera here kunoti landlord zvamakataura paya muchichi muchazviona ndakuzviona? Ndakadzokera pambamba ndichiti mama wako ari kupi? Vanga vachidiwawo nevakuru venzvimbo ino. Pandakazovaona vakati musataure neni ana ukama nemi. Ndozvavakandipindura mbva ndadzokera mbva ndanoudza machairman aya. Ndopa vakanditi tichavaona zvavo mai ava vanga vapindure mashoko akadaro. Kwakasiya vamwe baba vanonzi vamandedza vakauya ipapa nevamwe vamuvenga vachiti da kuti vabve mucommunity munomu. Baba vayobva vazvimba chest negumbo. Mushure menge vatukana futi namai vaya. Saka nanhasi havasati vatova right. Saka sekuona kwenyu mai ava toti musatanist here? Muroi here? Vari papi chaipo? Muroi zvese nemusatanisi zvakasangana. Miri wavo wese wakatozara matatu hamino zvavakanyorwa nyorwa. Saka mimi rubatsiro rwamuri kuda nderwei? Makatasana nechiitiko chakadai mumba menyu? Rubatsiro rwatiri kuda nderwekuti mwana wangu arapwewo nemari yekutobatsirikana chaiyo hatina. Timboziva kuti anasiya cho tichafambisa sei, mwana aongororwewo aoneke kuti tichafamba sei. 5 years mwana ndingakutoenda kuchikoro, saka aenda kuchikoro here kana kuti? Aitoenda kuchikoro akatodisturbeka. Haachatoendi. Ndanzwa muchitaura zvemapamba. Akupfeka futi mapamba since? Anopfeka mapamba since kubva kuToba kusvika izvezvi. Saka muri kuzvibatanidza sei? Ndiri kunzwa kuti pane zvamuri kukumbira, muri kuda mari yekuti aende kunotariswa nemari yekuti aende kumadoctors. Zviri kubatana here? Zvisi kubatana, pari zvino hatina kana pekutangira. Murume wangu anotokiyakiyawo. Vanoita basa rebaba? Vanotofambawo nemakombiwo vachingodedzera. Okay, saka muri kuda mari yekuchipatara kwemwana, then mapamba, hongu nechikafu. Zvimwe zvi zvamuri kuda? Nechikoro, school fees yemwana taendo kuchikoro. Alright, ewa tinotenda mama. Iko zvino tajoinwa nababa vasimba. Rega tinzwewo kuti baba vasimba vachinzwa dambudziko iri sinzi vachiswera vari kubasa. Vakazvigamuchira sei? Baba vasimba, tinokugamuchirai pano pachirongo. Tinotenda. Muchiudzwa imimi namai Simba tinoziva kuti vataura kuti munoenda kubasa. Vachidzoka vachikuudzai kuti mwana abuda datya. Makazvigamuchira sei? Ini zvatondinetsawo
ndachito pawaindiudza inini ndaitoti pandaitoudza vanhu kuti ndoda kuti mwana adini abatsirike pane muprofita anoambofonera akati amukwanisi kuuya naye here kupi kunoku saini manje nekuda kwemari yacho kuti asi kubhalanza kwakataurwa kwacho zvakandiremera saka inini zvatondityisa kuti sa ndoita sei ndopatazoti regai tidini timboenda paredhiyo timboona kuti pane maprofita anokwanisa kutibatsirawo. Muchiudzwa zvedatya makambokwanisa here kuconfronta landlord venyu? Inini wacho handitooni nguva yake bhozi apa anenge anoenda kubasa kwake ka saka anowanika kumanheru saka kuti uzonoke futi kumanheru ikoko hazviite uchinokera mukadzi saka handinombokwanisa kusangana naye. Asiko zvino chiitiko ichikuramba chichiitika ichi hamuna mbogarawo pasi here namai kuti maybe mapoza aya ndo aita mutauro? Mapoza vachatorambira nawo but still zvakangonaka kuti vadzosere mapoza aya kuti pamwe ndo zvinokonzera dambudziko remwana. Mama mapozi acho havasi kutodawo nawo? Havasi kutoda nawo. Hama dzenyu kumusha uko muchidzitsanangurira kuti ndo zvaitika kuno vakazvigamuchira sei? Ndakavaudza pakatombouya mudhara kunoku achiona mwana saka anoenda kuchechi anongoenda kwamwasha vatongosiya munamatirawo vadzokera saka ivo vari kuti uyai naye kuno kuti timbokwanisa kufamba naye. Saka ini manje ndoda kubhalansa mari dzacho kuti ndiendeko asi handabhalansisawo ipapo pacho. Vamwe vanogona kuti ka muri kutotenderera muchinonoka dai mabhoenda naye pamwe zvinoita nani? Apa ndozvo shuviro dzangu ndoda kutotsvaga mari yacho yekuti ndikwanise kuendako kuti tibatsirikewo pamwe vanokwanisa kutibatsira sevabereki. Asi muchigara pamba ipapo 3 years makamboitawo ruvengo namai ava here kana kuti kumbonetsana tombosvika pakukanidzana mashoko kuti maybe ndo zvingadai zvakatriga kurwadziwa kwavo? Ini nhangu handisati ndambonetsana munawo. Ko mama vana pavakambokuudza here kuti nhasi tambonetsana nalandlord tambotukana? Wainetsana waizombotukana panyaya yemwana wangu newawoka uyo aigara achirova kamwana kangu mwana walandlord saka iwo waibva warwadziwa maiclave wacho wobva warova kamwana kaika kuti usarowe mwana hazviitwe mwana mudiki uyu saka ndounofanira kutomutsiura saka ndopawe kutonetsana kwavo kwaita pamba ipapo. Saka rubatsiro rwamuri kuda imimi tanzwa mama vachitaura zvavari kuda imimi rubatsiro rwamuri kuda padambudziko ramasangana naro nderei? Rubatsiro rwandiri kutongoda nderekuti izvozvi mwana ambobatsirike akwanise dambudziko rikwanise kupera izvozvi chikoro atombomira kuenda nekuda kufamba up and down tichida kuti mwana abatsirike saka ndo rubatsiro rwanga rokumbira. Kubasa kwamunoswera imimi tinozoti mune masahwira pane wamakambotsanangurira dambudziko renyu uye akakupai advice yekuti chii? Matsanangurira munongoziva munhu ukamuudza anotozvitora sefani waingozvitora sefani wachifunza pamwe ndiri kutamba wachingoti inga pakaipa saka waingonzwawo munoziva kuti munhu anokupa advice yekuti chimbofamba saka ndo zvawaingondiudzawo. Aiwa tinotenda baba maita basa. Kune vanoda kukubatsirai baba Clive vanokubatsirai panamba dzipi? Vanondibata pa 0777 558784. Mungadzokorodze zvee 0777 558784. Ndodza vanofonera ndodzinodaiwa namai Clive dzinodaiwa namai Clive vanobata pa 077 992274. Pane ineiko keshi here pamanamba dzese? Pamanamba ese anoshanda paiko keshi. Yenyu inobudisa zita rekuti chii? Inobudisa kuti Matthew Peter Nyakwangu. Yamai Clive inobudisa yekuti chii? Monica Dick. Ko zvino rega timbotaura namadzibaba vari kunzi vakauya nezuro vachibatsira mwana regai tivanzwe kuti pamweya apa zviri kunzi kudii nedambudziko rawira maisimba kuno kumapfuko. Madzibaba tanzwa kuti ndimi makabatsira baba namai simba padambudziko ravari kusangana naro saka tanzwa kuti makauya nezuro saka da kuti mutitsanangurire kuti imimi baba namai simba makavaziva sei kuti muzosvika panzvimbo ino? Ini ndisachiremba kundizosvika panzvimbo ineyi ndakauya nakansela pamaona vabuda kansela vakanditi chiremba kune nyaya yakadai iri kuitika muno nzvimbo muri kuziziva here? Ndikati handisi kuziva ndakangoita zvokungonzwa nevanhu zvikanzi handii tinozvionera pamunhu sefoni
ndozvakazoita ndizosvika pano. Ndikunzwa mutaura chiremba doctor here kana kuti? Right, inini ndiri chiremba anoita zvakasiyana-siyana. Mazino anorwadza ndinonyaradza nemushonga wechivanhu. Zvakawanda-wanda nezvechivanhu izvezvi zvakaita seizvi ndozvikwanisa. Muchiudzwa dambudziko iri makaona kuti chivanhu here chii chiri kushanda? Ndichiudzwa dambudziko iri ndakaona kuti pane uroyi huripo. Because mwana kubuda matafi achisi chinhu chakanaka. Mwana achirarwa naye ari wechikomana hazvisi zvinhu zvakaita se zvine mushonga mukati, zvine chivanhu zvachinazvo. Ndikati haizvi ndokwanisa kuzvifumura. Kana ari matatya anonga achiramba achibuda zvobva zvatopera. Saka makatoya nemushonga yacho here kana kuti makamboya umbosanoona kuti dambudziko rakamira sei muchiona pamba nekuzoenda mozoya futi nemushonga kana makangoya nezvinhu zvenyu matoziva? Ndakatouya nditori prepared yekutoda kuuraya disease rinenge riripo. Kana inini chandakauya ndechekuti kanseri vakatiti chiremba zvinhu zviri kwazvangu namusha handii tinomisa zvinhu zviri uku, tozvimisa sei? Ndikati ndokwanisa kuzvimisa because mwana haangarambe achibuda matatya, anenge asiri munhu. Saka ndakatoya nemushonga yangu ndikatozvigadzisa kuti zvipere. Makasununga here kuti tsananguriro kuti mishonga yenyu mimi yamakashandisira mwana panga paine chii kana kuti yaprivacy? Chinhu chatakanyanyoshandisa kazhinji ndakashandisa porridge yezviyo. Izvi zviyo zvacho zvirapa izvi. Nekamuti kamuri kuona ako kanofumura zvinhu zvakaita se zvakaipa nebute rehondo. Hondo inopera nechi nehondo. Ndo zvinhu zvandakashandisa izvozvo. Ndo zvakazosvika pakuuraya matatya amaona ari panzava. Ndinonyatsonzwisa kuti akangoti achipedza kudya porridge rake matatya ambva abuda here kana pakatomboita nguva? Apedza kudya porridge hapana buda matatya, pakabuda tsvina. Mishonga zvinhu zvaanga akadyiswa ndo zvakaita se ndo zvakabuda, zvichireva kuti matatya aya ndo kutofa kwawo. Asi matatya aya mishonga maspiritual, zvinhu zvakaipa. Saka kuti iwewe nemeso uzoona haukwanisa kuita se kuzviona. Saka tongoona ari matatya chete? Ezvinezvi takutoona matatya akabuda. Paine matatya akanga akabuda kare ndiwo ari panzava. Ezvinezvi kuti mwana achiramba achibuda matatya handifunga kuti tichaita saizvozvo. Ezvia zvinofanira kunge zvakatopera. Muhurukuro yatamboita namai Simba tanzwa kuti vachiti mamwe kwavaimboenda vainzi achabuda ari 10 kozobuda zvakare nyoka. Ndo zvakaita kuti inini ndizosvika pano because kuti mwana azozvara matatya akawanda azozvara matatya sezvinhu zvisingaitiki tikaona kuti ngatizvimise zvirambe zvirege kuramba zvichiita saizvozvo. Saka ndakati matatya akabuda acho atokwana, hapachafanenge pachibuda mamwe matatya. Nenyoka yacho ngaibva yafa. Saka ndakavapa mushonga wekuti uuraye zvinenge zviri mukati. Mwana uchanzoti aitwa mukadzi kana murume achichaziva kuti anga ari mukadzi ndeupi kana kuti anga ari murume ndeupi. Muri kutaura here kuti akazodyiswa futi zvimwe zvinhu? Right, mwana uyu achiitwa mukadzi. Anga ari mukadzi? Aitwa mukadzi iye ari murume. Iyi mishonga yaisenzeswa namhino navamwe mai muridzi wemwana uyu. Ini sekuona kwangu inini mai ava vane chekuita nemwana wavo. Because hatingati munhu ane 13 years anorara nemumwe mukomana ane 5 years. Hatingati zvinhu zviri normal, zvine mushonga mukati. Zichireva kuti ava kutoitwa kwaitwa mwana kwaita kuti vatoona mari nazvo. Tichitarisa isusu pachivanhu kuti zvinhu zvakamira sei. Saka iko zvinototi matatya apa chisina Simba ato right kana kuti pane zvimwe zvasara kuti zvingogadziriswa musystem make? Zvasara kugadziriswa mwana ezvinezvi. Mwana anofanira kuti asaramba achingoburitsa tsvina zvisina kuti ndida kutaura daita tsvina daita sei. Saka naada kuti aonekwa pemishonga yekuti asikanwa anoonekwa kunzi tsinga dzake dzakamira sei kuti zvinhu zvese zvinyatsoita zviri right. Asi ndofungidzira kuti dambudziko akawana help especially yemari yekuti madoctors aone kuti mwana aite sei, awane chikafu chakakwana because mwana anodya zvakaita sei zvakanyanyisa. Mwana kudya kwaaita kunga kusiri kudya kwake zvinhu zvaimudumbu ndo zvaitya
chikafu saka anofanira kuti adzoserwa bhodhi yake pakare. Ima muna here mishonga yamunokwanisa kuti simba system yake idzoreredza? Inini ndichakwanisa kuvapa mishonga yekuti mwana anyatsoita kuti zvive zviri right. Mashure kwake kusaramba kuchingovhurika nguva nenguva yaiyo inowanika. Ko yekuuraya kuti amai avasazodzoka zvakare because unozoti mishonga inoramba ichimanufacture vanoramba vakanoti zvakunda vanounza futi munhu. Muchakwanisa kuganhura here? Nini pamwana uyu ndichamira naye kusvika amene kusvika kwavanenge vaida kusvika neni. Asi inini hangu inini amai ava handisati ndambosangana navo zvokuti ndingataura ndingangoti nezuro pavakauya ndakakwanisa kutaura navo ndivabvunza kuti mune chokwadi here nezvinhu izvi munoaziva here Matatya? Vakati hakunyepa ndizizive ye pano sezvo hapana munhu anobvuma mhosva yake. Asi isi hatina kuvapomedzera kuti ndimi makaunza mata, asi ivo nezvinhu zvakaitika vane chekuita nenyaya iyi. Asi inini zvekuti dambudziko rirambe chiuya muno mumba ndicharimisa, ende ndakatorimisa. Handifungidzire kuti vacharamba vachidududza futi vachidzoka kuno. Uye wakaita nezuro vaiuya kuzoona mwana here kana kuti vaiuya kuzoonawo chiitiko sekuona kwatikuita senzvimbo ineyi? Kansera vakati mai ava ngavauye vaone zviri kuitika kumwana uku mushure mekunge mwana wavo achirara nemwana uku. Vakabudisa mashoko ekutaura kuti iwo usamhangarire mwana wangu, ukamhangarira mwana wangu uchazviona. Saka ndakakangoziva kuti zvatichaona ndizvo zvizvi. Uya muone zviri kuita mwana kuburikidza kwemashoko amakaita se amakataura, ndokuuya kwavakaita. Asi vakaramba vakataura kuti haina handizve zveMatatya pane pano vakadzokera mba kwavo. Aiwa, tinotenda maita basa chiremba. Tinovimba kuti muchabatsirawo mhuri iyi kuti zvinhu zvavo aiwa ndinovabatsira kusvika zvanaka. Aiwa, tinotenda. Tasvika kwekuguma kwenyaya yababa namai Simba. Tiri kuno kumabvuku. Nyaya inoswisa zvikuru kuti mwana ane 5 years angaitwe mukadzi nemwana ane 13 years. Pedzezvo mwana paanoenda kutoilet kana kwatinoti kuchimbuzi muchishona anoburitsa Matatya. Vamwe vachibva vati iye anofanira kuburitsa 10 Matatya ozoburitsa nyoka yekupedzisira. Muchizviona vamwe munoti hazviitike, asi zviri kutoitika mumba mababa namai Simba. Tichizosangana zvakare. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo pano paSlyMedia TV. Rambai muchifollowa, muchilaika kuti musarasikirwe nedzimwe nyaya dzatinokupai pano.